Tinonzi ndoitiwa Mupofu iyi. Saka ndinoshanda panapa. Saka basa rangu inini ndinorida zvekuti kana ndasvika pano apa, ndinotanga kucleana kushed. Ndacleana kushed, ndavotanga kuita basa ravo vanhu ava. Ndapedza, ndopinda mukati. Kana chiremba vapedza, ndobva ndatanga zvangu zvokucleana chi mukati. Makatanga rini basa iri, uyezve makarindira chikoro here, kana kuti zvinhu zvakangouya zviri muropa? A, ndakangotangawo basa rangu iri pava nemakore. Ah, ndakangoritsvagawo nokuti ndandisina zvokuita. Sei basa? Vanhu vazhinji vanoshora vanhu vanonhonga marara, asi toziva kuti mucommunity ndo vanhu vakakosha. Chiita kuti munge muchishorwa? Kungoti tidzikisirawo segrade redu, kungoti harina vanhu vanenge vachiti hatina kuenda kuchikoro. Saka isusu sezvatiri tozvida sezvazviri, tozviziva kuti tinodzikisirwa, especially isusu vamalower grade nevanonhonga mapepa. Takangofanana, tinodzikisirwa zvakanyanya. Inini ndinotanga basa rangu na7. Ndichisvika, ndotanga ndocleana kushed, ndobvisa marara angu. Ndabvisa marara angu, ndotsvaga pokumaunganidza. Kana ndava kudza kwana time dzekuenda kumarara, ndinonotora marara angu aya, ndoenda kunonzi kuincinerator, ndokunonopisirwa marara. Tinopfeka magloves nekupfeka maapron. Saka kana pasina, tinongoita nezviripo. Ndendotozonotsvaga kumwe kuti ndiwanewo chini, apron. Ah, ndotozvijaira because ndinotozviti zvekubasa ndezvekubasa, zvekumba ndezvekumba. Ndotonosvika, ndoitira vana vangu zviripo, tichiita nyaya nevana vangu, tichiseka. Saka riri kubatsirai zvakadini muupenyu basa iri? Basa rino kundibatsira kwarinoita kuti ndikwanise kuwana chouviri, kuraramisa ini nemhuri yangu. Saka tingati maane makore mangani muchiriita? Yes, from 2006.